Yekuprofitwa nyaya iyo handichadi kuramba ndichinzwa panapa. Chiprofita chinotoprofitwa nai nai nai, chiprofita chinotoprofitwa isusu isusu vane kumasowe takatokuti taprofitwa tatokunda futi. Maiziva mana musabva manyanyobva manyanyobva matya kutonge mune kamwe kunge muda kundiuraya. Ndondiwari Mwari vachiri kutida zvisingaiti. Chimbo mutauro asati tatombosvika kana ku 2030 tichine basa ratakatumwa kuti tiite. Muri kuiona here? Maiziva mana, so musatye. Chiremba vatotaura kuti makore kuchine mamwe 17 nemanomwe nemanomwe emakumi manomwe emakore ari mberi, asi hanzi ndaona zvimhinga mupinyi munzira yamaikoro. Waiziya inga unongono hazvitadzi kudaro. Satani anga apinda mumba, ufunga kuti munhu angatadze kufa? Satani akanga apinda mumba, waiziya. Satani apinda mumba, mazini yese ndobva makumba. Ziyai zvinhu zvenyu amana. Saka unoona chirapi mambo munoda kupuhwa menduro makatumwa nengirozi pamusoro penyika pano, because Satani anga apinda mumba zveshuwa. Unogona kutourayiwa nemunhu ari pasaidi pako, unogona kutourayiwa, waiziya. Saka musabva manyanyotya mana, takatokunda. Imi mugona kusazviziva kuti ndokutokunda kwacho, but ndikoko kutokunda kwacho, maiziya. Plus kana tiri pamwe chete tinoenda kumberi. Wavhura futi Facebook? Mm-hmm. Nedata futi rinenge riri shoma shoma rine richiita kuFacebook kuri kuoneka futi. Right, 10 May, ehe. Hanzi mwana ngende ari fiyo motadza mwana ngende ari murumu make. Uyani mwana ngende. Mwana ngende anofanira kutongoenda wake live nechi nefoni yake. Waiziye kozi anetsa. Kana mwana ngende uyo akuto Satani takazomupfekedza karomba kemwana ngende apinda mumba. Ari kupi mwana? Ah, ah. Chibaba. But aiwa pana mana semovement chionekere. Tinokutiwo ruregerero pane zvakakanganisika. Yes. Maiziya, asi zvakakanganisika zviri kugadziriswa ende zvimwe zvacho zvakagadziriswa, saka musabva manyanyojaja. Ah, ah. Mungatoti masaja tobva tatofilo bho, tobva tanzwisisa, maiziya, sekuti pamwe pacho tinobvaiza nekusaziva neuduko, pamwe pacho tinenge tichivaraiwa. Mwana ngendarara chimbofanoona. Titori vanhu venyu. Abva umuka izvezvi adya asati. Pabatika Sauro, pabatika Sauro, pabatika Sauro, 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 wacha wacha. Achinje. Wacha Sauro, sei rubu bu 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 bu, sei rubu bu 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 bu, sei rubu bu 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 bu. Ndati nyaya yekumasowo ichiregei kuramba muchinitaura, ukatoramba uchitaura nyaya iyoyo ndiwe watoo muroyi. Tashinga ishamwari yangu akumana, maize Tashinga ishamwari yangu, ndatovabata chiremba. Indiri mune kumasowe andakakodzai, maiziya imi ndimatozongo, but aiwa rudo rwenyu tiri kuruona, mune musingadi kuti vanhu vafe, maiziya mana. Anzani Privilege Tashinga akaisarwa shamwari yangu, nditsana wangu, waiziya. But chiremba vari kuti zambuko ririko, maona vakomana. Saka aiwa handikushorei muri waridi, cause munenge muchiziva kuti movement, maiziya kuti takaita kaagreement. So rega timboti tiri kubhura chi dance one more last, one last time. Mugambo, ready, babaya, ready. Takasvika tikamhanyisa masaladi, ndakuda kupiwa award. Vachigaro kuti gada. Kutamba ngoma kuita unge pada. Malita, malita. Tose tiri three steps yatita. Tiri ta. Ndokumbira wambokata foni yenyu, nga ndataura wana ichi baba, ndiri palive. Ava vari kufona ndichasara nguva mamisa wese. Chasara kungokumamisai henyu nemakoins. Sezvo tiri magamba vakambosaiza echi vakazomuka vafa vachigaro kuti gada vakutamba ngoma kuita nepada ndavati siki ndabva ndavati tata wakazonaka kunda nemipambeta Malita malita tese tiri 3 steps yadita. Yei, handisiri inonzi Tashinga, musatonge vanhu vanopenga. Nai. Zvanhu vasinganzwisise zvinhu vanoita kunge madofo. Azi. Dzokerai munonzwa zvinhu zvacho bro. Eh. Hello. Hello. Mozondifonera chibaba ndiri pa live. Yeah. Ndandiri pa live unozofona iwe, ndichakubloka. Hawana kufona kundizvimbisa ndowana achitondisiisa live. Kuzoiziya. Ndatotsamwa ngasekuru. Sorry baby. Ah. Tashinga iyi nditsano wangu yama yangu padhuze. Aizi. Kana neni chero ndikandapurotwa rufu mwana ndinondafa chero ndikafa ndonzira yenyu mese. Nyaya dzakanaka. Aizi. Musabva maita kunge senge tonga mheno vanzi vatoda kudirwa vanhu mukambo. Oh. Right. Oh. Right, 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 right. Iyo tiri Yes. Chimwe Wabada Mkambo tine collaboration album. Rinonzi Nhaka yeupenyu hit after hit. Nhaka yenyu mimi. Mizera mizera. Nhaka yana mwana ngende. Maiziya. Takabva tarongowa Mwana wemutumende mwana wembavha. Mwana werovha nemwana werovha. Mwana wemutemo benzi rinongovhuvha. Uyai mese ari pabhaiki ari pamuchovha dziri kutambwa nasemaru.